Makurukota nemasvikiro uyai tinamate kunyange makatadza uyai tinamate kusarendwa kwemishonga iyo mishonga yose iri kusarendwa. Vanhu vazhinji tinotenda takuda kutera mweya mutsvene, tiri kuda zambuko, tiri kuda mwenje, takuda mudzimu unyera kufamba pamberi pedu. Aiwa nyika iri yanamata, nyika ichaziva kureva kwaBaba. Uyai tirangane. South Africa ndiri kuuya 1 April. Zimbabwe 6 to 9 April tine basa. 6 to 9 April South Africa. 1 April i one day chete. Kuna vari kubvunza kuti iona itera aiwa tisikuita pumwe i one day. Vanoda kutambira nechiremba tinouya pa airport pa OR Tambo Oliver Tambo apo tozoenda kuzvenyu, tozoenda kunzvimbo ichaitirwa basa. Saka aiwa tinotenda kufamba nemuchinjikwa, kurova kwaBaba, tsananguro dzaBaba, chido chaBaba. Gadzirirai tisangane nemweya mutsvene South Africa. Ndakutumai, tinotenda, ndakutendai. Handina mazwi akareba panyika pano. Ruvara kamore. Amen. Ruvara kamore. Amen. Tarugamuchira. Amen. Ndiye nauya mumusha wa Baba. Amen. Ndiye nauya nemoyo unoda. Amen. Haleluya. Amen. Ruvara kamore. Amen. Haleluya. Amen. Kiribana naseli. Amen. Kiribana. Amen. Baba prophet. Baba faru. Ta kusangana denga. Amen. Nasara ji. Amen. Ingotswa kutka shenda pamberi pechigaro. Amen. Kana rakatadzira Mwari panguva inochiti Jehovha ndine gerere. Amen. Takwenda pamberi pechigaro. Hallelujah. Amen. Takwenda pamberi pechigaro. Tikwenda pamberi pamusiki. Amen. Takwenda pamberi pamusiki. Pamberi pa Jehovha. Amen. Tinoenda sei pamberi pa Mwari? Chekutanga kururama. Amen. Tinoenda pamberi pa Mwari chekutanga chini? Kururama. Kwete kururama kokuti wapano. Amen. Kwete kururama nekuti wapfeka garment. Amen. Kwete kururama nekuti waya kushowa. Amen. Hallelujah. Amen. Ndakutendera Baba Papa. Ruvara kamore. Amen. Ruvara kamore. Amen. Serera mashoko angu. Date akona kururama nekuti svondo yasvika. Amen. Akona kururama nekuti wapfeka nguo chena. Amen. Akona kururama nekuti wasangana nevamwe. Amen. Kutanga kuita mupostora, kutanga kuita mwoyo muchena, kutanga kuonekera kuti unenge umunamata nekuti wasangana nevamwe pano apa. Amen. Chinamato chinotangira kwawabva. Amen. Chinotangira kumagwani kwako. Chinotangira paunofamba. Amen. Chinotangira mubhazi rawauya naro. Amen. Chinotangira mukombi yauya nani. Amen. Kunamata haisi kereke. Amen. Kunamata hakusugara mukereke. Amen. Kunamata hakusikuya kereke. Amen. Kunamata kunotangira kodi. Amen. Inafana kubata-bata. Amen. Inafana kudi? Kunamata hasandi kuya pano. Amen. Kunamata kunotangira kumakodi. Wangono garisana nani? Amai kana baba. Amwene kana atesara. Hambuya kana atesara. Hallelujah. Amen. Tiribana madeseni. Amen. Yasoni kwa shakadaka. Ruvara kamore. Amen. Hambuya kana chi. Mukadzi kana murume. Baba kana mwana. Amen. Mukoma kana muning'ina. Amen. Mushandi kana muranda wako. Amen. Ndio kunotangira kudi. Namata. Amen. Dati kunamata kunotangira kudi. Baba. Saka nyasofunga kuti izvo zvipo urapo. Nyasofunga chi?
Auri yopa chako weka. Kuti kwaopa kuri sei. Wasiya kuri sei. Kana wadzokera vanotikazwai madzimai vanonamata here. Vanotikazwai madzimai vanonamata here. Kana kuti vanodai zvaramba zviri kusowe. Zvisina kudzoka. Zvazvanga zviri kusowe tanga takazorora. Amen. Ruvarangamo. Ruvarangamo. Vari kutikazwai madzimai here. Vobva kukereke. Kana kuti vari kudai varambo vari kupi. Kusowe kwavo. Panga vasipota zorora. Amen. Pega nguo chana ya rudo. Pega nguo chana ya tsitsi. Pega nguo chana ya runyararo. Nguo chana inoroveko. Iri kuti na moyo wako, zigaro zako, ropa rako zvive zvichena. Semapfekero wakaita. Amen. Haleluya. Amen. Nguo chana iri kuti na moyo wako uve muchena. Saka kunamata kunotangira kumatumba. Amen. Kunamata kunotangira kudzimba dzedu. Amen. Haleluya. Amen. Ruvarangamo. Amen. Ruvarangamo. Amen. Kwete kuwashasha baba mudzidzisi. Mai mudzidzisi. Baba murayiro. Mai murayiro. Nekuti wapapi? Hano. Kumwenda pakebhini apa. Kamuromo katonyoka. Amen. Akachazorora kupfira. Ruvarangamo. Amen. Ruvarangamo. Amen. Haleluya. Amen. Kuna matasisi. Kuna matarudo. Kuna matarunyararo. Amen. Usati wapfugama kuna mata kuna Jehova. Chekutanga isisi nyarudo. Usati wapfugama. Usati warara kuna mata kuna Jehova. Chekutanga isisi. Chekutanga irudo. Chekutanga irunyararo. Amen. Haleluya. Amen. Ruvarangamo. Amen. Dati usati washipa mashoko. Ekuti Mwari tiri mwana wenzile kudai. Tanga waisha runyararo mmoyo mako. Tanga waisha tsitsi mmoyo mako. Tanga waisha rudo mmoyo mako. Tanga waisha tsika mmoyo mako. Tanga watakura mtemo mmoyo mako. Amen. Haleluya. Amen. Ruvarangamo. Amen. Porofita. Asi zvamurikuita zvinokupa izambo. Amen. Anokuverenga havasi vanhu ava. Anokuverenga isani takatumwa naBaba. Anokuverenga indi Baba. Ruvarangamo. Amen. Ini ndiri kutoverengwa. Amen. Semaverengerwa vari kuita sei? Vari kuita. Ruvarangamo. Amen. Ruvarangamo. Tiri pano mese. Anokuverenga sandani? Sandini. Anokuverenga ndi Jehova. Tiri pano mese. That's it. Hallelujah. Amen. Trema, Rosarula, Nasijaona. Jeroema, Razarua, Nasijaona. Jafara.
zomwe etina mate zarura nyanza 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 zomwe etina mate. Vale watakupa uchapupu ere kana walipo manya wakasike wale kutenda kuna mwari wanapindile uchapupu manya uyapano mwanangu manya kasika taura tizi kwa mwanangu taura kasika Faro kwa muri. Faro kwa muri. Ndote ndoishe wenyika ino vari pano. Ini ndakauya pano ndisingagone kana kusuka mapureti. Ini ndakauya pano ndisingagone kana kusuka mapureti. Kana kubika sadza ndisingagone. Kana kubika sadza ndisingagone. Asiko zvinezvi ndotenda ishe vari pano ndakugona. Asiko zvino ndotenda ishe vari pano ndakugona kubika. Makabva kupwe mimi mama. Ndakabva kwa murewa. Ndakabva kwa murewa. Kwa murewa kuzumba. Kuzumba. Muri mashagona kubata kuwacha kude. Wongu. Wongu. Sima kutogona kuwacha. Wongu. Wongu. Makutobika. Ndakutogona kubika. Zvekuti ndimango nokubikira. Aiwa ndakubikira vari pano. Aiwa ndakutobikira vari pano. Sumungayidedi. Aiwa tende mwana akanaka maniwi. Yeah. Mama tamu zikangu yakadini. Ndandane 2 years. Ndangandane 2 years. Musati mambo washa. Ndaiwacha nemakumbo. Ndaiwacha nemakumbo. 2 years. Munhu baba kuti ndicho wadare. Eh madodedi. Izwa itayera kauri pana pewo. Uone nyaya wakufunza kuti ninge akukunetsa. Pana munhu akasikagona kubika chi? Kwamakore mangani? Aviri. Haasogona kuacha. Kwamakore mangani? Aviri. 2. 12 plus 12, 24 months. Ndizvo baba. Ndizvo. Yakona chi? Yakona chi koiwe? Andina wandiri kutuka. Andina wandiri kurwa naye. Andina wandiri kushora. Asi kuti ndikutaurire zvinhu iriko original riri izvozvo hatifane kuvanzirana izvozvo kuti original riri zvinhu iriko zvakagara zvakadaro kana kuna Jesu Kristu. Kana munhu akagona kunyepa ndini Jesu awamadzi ari kuponesa kugara riya kokuzoti ndini muprofita angatadzene kana unonzwa munhu achikuti ndaneta nevaprofita ndaneta inini saka iwo wanetera vaprofita kwaini waneta nini here iwo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Gareba. Amen. Amen. Ndalifona wane mwana wangu yana mama vakaribofu. Alifona kuse. Yati kuri sei kanzi woko yeshe yaparidzi kuti kuti mweya unosvinza vabofu. Amen. Haleluya. Amen. Tuma ndi Jehova. Tuma ndi Baba. Haleluya. Yafamba ikiri zambira nenyanga.